my sister. Wakati zvako wangu. Ndiri bhokore sei? Ndinofara. Ndava kwese kundifamba ndiri wani. Ndisina kana tomboona munhu mukobva wabva nepi? Oh, I just passed by. Pamanga muchizvibatsirapo muchirasa mvura. Oh, mandiona? Anyway, wangu wafarirwa neni? Sure. Apa ngaonake. Tsara kadenga chaiyo. Sure. Aiwa ndakufarira. Zvakanaka. Wafarirwa neve kwedu. Nangu denga razvobvuma. Musadaro. Ndikukutaurira. Okay, seka munonzana. Inini? Vanonditi KK. Okay. Ndo zira ndo shortcut yavanodana nayo. Okay. Zita nonzi kuda kwasho. Okay. Nice to meet you. Saka ndeuze. Zita ndiana. Okay, no zita ndinonzi Judith. Judith. Ndo azita ndofarirwa nzvazi yangu. Chokwadi. Chokwadi chowani. Zvakanaka. Ngamunake. Ndikukonza. Wewe. Zvakafanira kuti uite muroro kumba kwedu. Sure. Namwari. Amusadaro. Sure chanzvazi yangu. Eish. Kutondida zvemwe wese chakwera. Ndanakirwa newe. Love on the first sight. Ichokwadi ichocho. Ndo chikuru chamataura. Aiwa ndikupanzwa. Okay. Saka mamuri kuti tiita sei manje? Apa. Rudo ngarutotsva. Okay. Aiwa pana kuipa. Zvakanaka here? Eish. But I need time to think of it. Ndofanira kutombofunga kuti. Andioni pane need yekuzvifunga izvi. Sure. Panasi wene ndatodanana. Saka ndaona kuri kuti kudanana kwangu iwe nenika. Kudanana moto. Kuramba naingozi. Hey. Can I hug you? Yes. Please me. Oraka. Judy. Ndandiri kukumbira wangu. Ndio chinhu chakakosha. Communication is the best. Ndachikumbira namba yako. Manje phone andina. But I think kuti it's best kuti tongosangana same position same time mangwana. Ipo panapa? Chirudzi because tino communicate say. Andina phone. That's why I'm saying tosangana same position same time. But chinzwisisa ka. Ndasvika apa ndokwanisa kukushaya kana kuti wondishaya nini? Unotowana ndakakumirira. Unotondwana ndiripo. Okay, sweetheart. It's fine. Sweetheart. Hello baby. Mudiwa moyo wangu. Ko wewe uchindwa ni surprise. Ndo zvandinoita. Chiruzi. Ndofanira kukusurprise. Pana da 20-30 minutes ndakagara ndakangoringa nzira. Sorry kani baby, sorry. Ai ndinozvinzwisa uri wangu. Okay baby. Ni pamoyo. Kana uzose. Ndiri bhori sei? Zuva rero kufamba bhori. Ndakafamba boss ngati. Ngandifambe ndokufunga nzira yeshe. Sure. Ndo zvinoita rudo. Wakatora moyo wangu sweetheart. Usanyepera. Hanzi. Ndikutaura.
ndandiri kuti rudo rwiza riri kupisa. Unzvise? Yeah. Nandati twende zviri kumba kwangu. Baby. Ko tikaenda kumba kwangu zvinenge zviri sei? Nandiri kuti kwangu. No, ini kumba kwako handisi comfortable baby. Asi indona ngezvazviri right ka. Ndizoti tiende kwangu. Kwako ndinoenda but handizomanya here. Haumbomanyiso. Kuri free. Baby, unaona chi? Nandiri kuti chi? Toenda kwangu. Unless uzaudze kundiri safe. 100% safe baby. Handi kwangu. Andi. Kwako unogara kupiko? Ndinogara uko. It's a surprise ne. It's a surprise baby. Ngatite so tieni. Hey, that's my girl. Handi. Unodiwa. Mama. Do not meet me one. Damn it. Relax baby, relax. I don't temper. Baby, you are too hot. Asana mazvoro zvakadai. Serious baby. Zvaendwa. Ndikukutaurira ka apa ka. Unaona kirwe? I really enjoyed baby. But babeka ndinokuda. Sugar dear. Nemoyo wakaperera. Ndikukutaurira ka. Neni ndinokuda baby. Hey, nasi. Aiwa pambaka. That was a good match. I enjoy. Okay, thanks baby. Zvaino. And you know that chica? I'm feeling cold. Ndikutonorwa. Utonorwa? Nesifisa tata rukushira kutonorwa? Rutonorwa. Chiruzi. Kurukutonora. Baby. Wear my jacket. Okay, baby. Cheka jacket rati D. Baby, I really enjoyed a lot. Yeah. Maybe I'm too forward. Ndandati nini? Ndandati zvamangwana kana nhasi chaiye chinoona vabereki vako. No, tozvita mangwana. Mangwana chiro ndanjini nhasi. Yeah, of course I understand utonga chinhasi but it's saka ivo vanogara kupi? House number ani? Why baby? Why uruda uziya? Obvious baby, uri wangu. Ndiye munhu akatora moyo wangu. So I need to understand. But ndakudza vantu toenda mangwana. Yangu mangwana acho. Pa number chi? Okay, vanogara muno mu area pa house number 1367. 1367. Yes. Imo muno. Azvinetsi, toenda sweetheart. Yeah. Ndikukumbira. Tinongosangana pa fight. Ndapera pauri. Nene ndakaperera mndu. Mama, baby, indakwenda. Wakwenda baby? Okay. So, wandita inonzi surprise pachirungu. And direction ndapa ndanzizivi. Alright. Ndanchikumbira unipereketse. Baby, unongobuda nje. Then ukabuda ka. Utongobuda gate ka. Turn to your left, then over ahead. What was going to pereketse? I'm tired baby. Oh, it's fine baby. So what's the wrong one? Okay, bye-bye. Bye-bye.
Kwa poru buda unazo basero. Papi. Apa poru buda. Apa. Kandi bebe rangu apa. Uri kubvaruka muzi. Iwe. Wanga apa garwanu jako. Vanhu kati vanene zvituneri. Ndichokubatisa ka. Chii? Ndini munhu anogara area muno. Papi iye anogara kupi? Terera because mira ndikutaurira usaenda usata zvedzungu. Okay. Unoona pa. Usanza dzungu. Apa pagara vanhu. Pane makore angu apa. Indava. Serious ndikutaurira. Apa vanhu tichitaura nyaya fast tida kuenda. Mira ndikutaurira. Shamwari wangu. Ndine munhu wangu andoda. Ndinoda kuonesa chokwadi. Pano apa pagara vanhu apa. Okay. Apa panotori nezvinhu zvinototyisa zvekuti chinzwisisa. Pane bebe rangu apa. Ndinyima mukana wangu. Ndini munhu anogara muarea munomu. Chindiudza. Pana apagara vanhu pane zvinhu zvinototyisa zvekuti hapana kana munhu wambona pane pawambosvika pane munhu wamboonera. Pane makore angu apa. Pane munhu wamboonera. Rasta musatagwa mimi. Anyway, ndoda kutokubatisawo zvangu but iwo unenge une kamwe kadzungu kasiri kunzwisisika. Rasta munorwara. Ndotokutaurira ndakuona uchibuda mune imwe room isikatopindwi. Isikatombopindwi. Alright bo. Chiwangu simuka bye. Bye. But mangwana chazondiona kuti ndiwo yeye. Alright bo. Yakafa kumusha zvakambofamba seko zvakabva zvangonyararwa kana kuziva zvakafamba sei munoti vanhu vangochitibira mari andozivi chinhu chakaitika kumbaini munofanira kusimudza musoro ndikataurisa munozoti hanzoni he munonyanya kutonga munonyanya ita seba nechiona you're too cool. Musaora mai mwana taenda kumba tozodini tozokwa chinhu chakaitika. Aiyo bajuti tinwacho ndozobhoekana because mimi chingo zvese munongosiya zvingo tikaenda kumusha tisasvika todini tozwa kuti chinhu chakaitika. Aiwa toswera mumira kuti patinozoenda kumusha bajuti waina netaini aiwa ngate pane uri kuuya pane muenzi uri kuuya pane muenzi uri kuuya ndiyamaziva ndivazivi handizivi kuti ndiani meni tomozonosvika Mai Judy, torai chaya muenzi agare. Torai chaya muenzi agare. Agara apa? Bisa ini tu. Agara apa? Makadiko. Zofarwa makadizvenyu. Makadizvenyu. Tinosema mai, tiripo zvedu. Tingakubatsira nei baba? Baba, ndanchikumbira kubvunza. Bvunza zvenyu. Ndakadariro pari pana Judy. Munomuziva here? Judy mwana wangu. Ndanchikumbira baba. Na Judy. Judy mwana wangu. Ndinotenda baba. Ndosa mchona ndagara pasi. Judy. Mukadzi wangu, musikana wangu. Judy musikana wako? Ndandaureva nema. Judy musikana wako, unozama kuti chiyo? Baba. Usiya cheya kungu respect time. Wakudo asa mbema banjeka. Andibhemi. Zaururi chi? Baba. Judy ndiye munhu akandira pa 1367. Shamwari wakudo jaira yo.
Vakunondijaira wazwa. Uzwa? With the due respect. Vakunondijaira ndokurova pana. Baba Judy. Musandirova zvenyu. Ndambokutaura ndambokubvunza kuti munhu munomuzero inzwa zvakutaura. Andimuzivi. But zvakutaura zviri kurevei? Handitozivi chii chari kutaura. Baba, Judy musikana wangu. Tinodanana zvisingaiti. NaJudy? Judy. Rikendi ureve chimero chake. Maybe tingabatana panyaya ndiri kutaura. Taura ndiso. Judy musikana nerasta. Ane hembe yaanopfeka yegreen. Iwe mufana ndichakurova iwe. Ndichakurova mufana. Zvori kutaura handizvi. Baba. Iwe mufana. Wakundijairira wazwa. Sorry baba. Ngati undijaira kudaika. Ndinokurova zvino. Ndiri kukumbira kutsanangura. Zvori kutaura handizvo. Ndiri kukumbira kuexplaina. Majudy batai munhu wako. Nomukwadza. Majudy, chimbomira kuti hasha bachingozwa kuti zvakamira senyaya iri kutaura inotyisa inoda kuti tinyatsokuteeresa kuti asi zvere zvinorehwa zvezvo kunzi pamba paJudy pari kunetsa paaigara pai kuti pari kunetsana nhasi panotoone maproblems kuri kudaro orati iwe mukomana ngatiende tokuratidza pamba paJudy. Zvina kushanda baba Judy. Angasimukatende. Ndinotende. Chinzwaka muno mumba muno ndo makafira Judy muno. Judy wakafa 5 years ago. Mune mabhema une miwo. Handisi kubhema ndotacho kwadi Judy wakafa 5 years ago tikamuviga. Munhu nandine mari mwezuro. Judy wakafa 5 years ago. Timadhakwe. Iwo unotaura zvisingashandi. Judy wakafa 5 years ago. Ndikakunyepera sei? Baba. Atikunyeperi. Unoziva chii? Chizwa. Unozvibvuma sei? Chizwa mangwana chai. Mangwanani. Tiri kuenda kuratidza patakaviga Judy. Ai baba, zvese zvamutaura ndinobvuma. Asi munhu ndandinaye mari mwezuro. Izwa vetiri kutaura. Ndati mangwanani toenda kuratidza patakaviga Judy. Judy, she's my girlfriend. Judy. Kandiani kwa mutarizwa. Ora, chinzwa mwanangu. Makatengwa here. Izwa. Mangwani chai. Toenda kuratidza patakaviga Judy. Azvitiki. Ndikutacho kwadi mangwani chai. It's what man. Azvitiki. Ndati ndiri mangwani. Ndati. Azvitiki. Zvairara ndikutaura. Mangwani chai. Ndirimuka ndoda nayo kuratidza patakaviga Judy. Munhu ndandinaye mari mwezuro. Izwa mani ndikutaura. Uri nharo ndi. Usaita nharo. Alright, ndakusiya wakadaro. Alright, ndakusiya. Alright, sizwa. Tore. Kana uchita mangwani. Mangwani chai. Ndoda kuratidza patakaviga Judy. Kana usi. Mangwani chai. Firi munondorwe. Izwa ndikutaura. Mangwani chai ide. Ndoda kuratidza patakaviga Judy. Emeti man. Ndakusiya wakadaro. Ndakusiya wakadaro. But mani. Ndakusiya wakadaro. Mangwani chai. Ndoda kuratidza patakaviga. Kupi komwe. Mangwani chai. Tona vese.
zvinhu zvinototyisa zvekuti Chinzwisisa. Pane bebe ramwana. ndine mukana wangu ndini munhu anogara muarea munomu